Wati? Nebo. Unonzani? Ani? Push. Oh, nemakona mangani? Andisiya. Oh. Bakiki. Wapedza chikoro? Pana panonzi chipati? Mziwa. All right. Wati. Kunakirwa zvako? Ndokuitire chi? Ude? Ndokuitire? Malo baba. Ude? Mari. Uda udye? Sadza? Dhora rinokwana? Oh. Kona nezuro wakadye? Nezuro wakadye? Wasasa nyama kumba? Kupi kumba kwenye leo? Kumumuru. Oh, baba na mai variko? Oh, vaningina koma ne vaningina unawo? Oh. All right. Kwese usina butsu? Hauna butsu ke? Kwese usina butsu? Hausi kutsvai? Ukuda butsu? Haudi butsu? Ndeibuka yawakuite? Oh. Sumuka. Audaro. Aiwa waita bho. Saka mira kandubeka dhora racho. Chimbodzokera kumashure. Chita waita karati. Chita waita karati. Iyo. Ya. Chisumuka. Waita bho mira. Sharp.